Ndamira pamberi pedare. Sakadai. Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Zvese zvande zvechokwadi. Muchataura zvese ndizvo. Degree baba. Degree sai pamusoro. Panjara sana. Marari mbatsirawo. Marari mbatsirawo. Sapete mo. Sorry ma. Yes. Sikwidza izvo. Sorry Jean. Wewe nekutsanangura nyaya yangu. Zita first. Ndataurisa. Zita renyu. Nyawe maepmo. Ndawewo ndichitsanangura nyaya yangu ikatika pa kunzero nehanzvadzi yangu nemudzimai wangu. Hanzvadzi yangu nemudzimai wangu wakanetsana, wakarwisana pamba. Wakasvika paburu wavanhu. Wakuwadzana. Mudzimai wangu akasvika pakuenda kumba kwavo. Kumba kwevabereki vavo. Kaenda akagara ikoko. Kazoenda kunondimangarira kwaMushonga. Achitisungisa. Wachiti izvoni achisvika ikoko achitaura kuna kwaMushonga kuti indaise ndakauya nezuro paSouth Africa. Atsanangura kwaMushonga kwa mambo Mushonga achiti izvoni handichadi murume. Asi iye anatezvara wangu wakatsanangura achiti waroda mombe 4. Dzinawa mombe 2 dzekuroora nemombe imwe yemwana nemombe imwe yekurupa. Wakarwisana nati nehanzvadzi yangu akasvika pakuruma akaruma. Saka ndoda imwe mombe yekumwa kwatakaita. Waroda zvinhu zvobva kunani? Kwandiri ini. Iwe ndo wakaruma munhu? Aiwa handisi. Saka waroda kwauri pakudii? Handisi. Zvandotondbatsira. Tezara zvingasunga. Awari kwana. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvande zvechokwadi. Zvese zvandichataura ichokwadi. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari ndibatsirawo. Mwari mubatsirewo. Changamire. Ini ndauya pano kuti ndidhifende zita rangu. Mukomana uyu akanetsana nemwana wangu. Wanetsana nemwana wangu. Mwana akanotorwa namai vake mungaridza mheri. Aini ndakutofa kuno. Akafonera munin'ina wake. Mai vakanotora mwana. Hapana akateera. Nyaya ikaenda kwa headman Mushonga Saunyama. Vakanotongwa indanisipo. Watongwa takagara. Takati ano mwana nyaya yapera. Dzoka kumurume wako. Adzoka kumurume ikoko. Pakazoitika kuti dambudziko rekuti hanzvadzi yemukomana uyu ndiyo yakarova futi mwana wangu. Mukurovana kwawaita ikoko, munin'ina wake anonzi akabata mwana wangu. Hanzvadzi yake ikamuruma zamu. Mapikicha aripo. Paakamasauta first time, mapikicha acho tinawo. Umbo hwacho hwese huripo. Nyaya yaenda kwa headman uko. Musi wa 2 August. Uyanga asipo. Akanzi ngaavepo musi wa 16 August. Isu takaenda kudare ikoko. Haana kuwanika. Mai wake ndiye anga akamumirira. Dare raheadman rikapa mutongo warakapa. Mushure mekunge mwana wangu aramba pamberi pedare kuti inini nemagariro andiri kuita upenyu hwandiri kurarama handichaoni zvakakodzera kuti ndinge ndichiri muroora wekwanyahwema. Saka dare rakapa mutongo wasi. Handisini ndakati ndiri kuda chakati. Dare ndo rakapa mutongo. Saka takanzi musi wa 30. Dare pepa racho remutongo idare eusiswa. Because chekutanga chandawo ndikutaurira. Dare harina maruramiro ekurambisa vanhu, rambanisa vanhu. Ndo chekutanga. Dare harina maruramiro ekurambanisa vanhu. Dare rinofanira kudi kuwakiridza mamarriage kuti asapwanyike, not kupwanya marriage. Hakuna dare rine jurisdiction. Wakanyima. Hamaipiwa because munaudzwa zviri wrong. Ende chiripo futi ka Samushonga uyu hasi mamutasa ka ndiye kwasaunyama ka. Kwamakanotongwa. Kwamakanotongwa kwasaunyama sei muri vanhu vekwamutasa.
akaendesa nyaya kwasa inini ndini ndakanomang'ara kuna Saunyama. Ini ndiri pasi paSaunyama. Imi munogara kwaSaunyama? Ehe. Wari kwa Mutasa? Ehe. Asika munhu wamaifana kusungisa andikari kwa Mutasa? Ndizvo. Maifana kuya kwa Mutasa kusungisa munhu kwa Mutasa ndi mwana wenyu andikanganisira wakapana. Ende Saunyama ngasina maruramiro ekutonga mwana wangu inini ndisingazi. Aifana ngakatontaura ndiri nyaya yemwana wenyu yakadai. Ndo zvaifana kuita zichief Saunyama. Saka inini mhosva yangu inini ndauya. Hamuna mhosva. Inini ndiri kuti ndoda kutaura zvinofana kuitwa. Zvinofana kuitwa ndezvekuti mwana wenyu kana asadi murume ndiye anoendesa gupuro kumusha kwemukadzi kwemurume. Kana murume asadi mukadzi ndiye anoendesa gupuro kumusha kwemurume. Gupuro harina kunzi rinobviswa nemurume chete ba. Nyangwe mukadzi anobviswawo gupuro ndiyo customary sign yekuratidza kuti handichadi. Zvapera. Saka dare ranga risikafaniri kutaura nezvekudi kurambana kwewana. Haribvumidzwi kana mwana wenyu mimi asisadi. Handiti ndiye aifanirwa kunotaura kuti inini murume handichadi. Asi zvikonzero zviri kuti ataura kuti handichadi. Handiti zvine that criminal element iripo. Criminal element yekuti akarumwa akakwadzwa ya GB inonzi GBH, grievous bodily harm. Handizvo kana yatofurikidza ipapo kana akazotorumwa zamu racho rese rakakwana mukanwa kuda kutodzipura munhu ya attempted murder. Handiti kuchaiwa mambaba nechi that's common assault. Kumapurisa ichi imhosva iri criminal iyoyo. Saka all those things zviri criminal zvinofana kuripotwa kupi? Then mapurisa anenge akuda medical report yekudetermine degree yekukwara kwakaita mwana. So that kana paine compensation yodetermine kuti compensation iri kuuya compensation inenge yakamira sei. Asi paine doctors report rinotarakidza kuti mwana akakwara kusvika padegree yakati. Changamire ipapo mwana wangu mapepa anawo wadoctor. Yes, kana aine mapepa yakwa doctor now, then make a formal report to the police so that nyaya iende before the magistrate court. Inodhira necriminal issues. But haitagetu. Aiwa, inini ndauya kunodhizenda kuti inini ndiri kunzi ndiri kukurudzira kurambana kwawo kwemwana wangu naye. Imimi yekurambana kwewanawo inyaya yemwana ine mukomana wake wari 2. Kana warambana ngawarambana wari wangadi wari 2. Imimi can only be witnesses mukurambana kwawo. Asi handimi munoita the mouthpiece yekurambana kwawo. Mukurambana difference yacho. Difference yekuti uyu kutaura kwari kuita arikutaura kuti inini zvakakonzeresa kuti mwana aende kumba kwenyu nechi. I was not part of that. Ndandiri South Africa. Mwana akanga arashurwa zamu ndisisi ndanga ndisipo. Chavakanetsana handichidini handichizivi. According kune zvari kudii. Isu ndichapawo musikana nguva. Handiti mugara imbasi. Uripi mukadzi wacho? Ari pano. Chisunga utauro zvakaitika zviri kuti mukomana we azouya agare paakagara apo. Pamusoro idari. Ini ndonzi Audrey Marechera. Inini ndingatangira kumashure. Inini wati izvo zvandinotaura. Inini handisi kunzwa zvinhu zviri criminal. Ndiri kuda kunzwa zviri customary. Inini chandandikuda kwauri iwewe kuti according kune zvataurwa iwewe ndiwo wati hauchadi murume. Ndizvo here? Inini apa kutaura zvazviri. Ndati zvataurwa apa. Kwanzi iwe ndiwo wati hauchadi murume. Tichikugadzirisei kuti customary munoita sei kana musadanani. Kana kuti hauna kudaro. Ini ndakazvitaura out of anger. Wakazvitaura out of anger. Asi mwoyo wako uri kuda chii? That's fine. Ndizvo taura zviri patayo. Taura zviri pamwoyo pako. Iwe murume wako mukomana wako murume wako uchiri kumuda here? Ona mubvunzo kunoko. Arudari wazimurambe amana zikurambo. Murume uchiri kumuda here? Hauchadi murume handiti. Saka kana usadi murume chiendesa gupuro.
ndo saini kuratidza kuti auchadi chii. Auchadi murume. Tati murume hauchamudi anditi. Aiwa inini usati aiwa. Tati. Ndikutaura kuti handimuda asi kuti ndizosvika ipapapo ndaishungurudzwa izvazve tiri kutaura nyaya yekushungurudzwa ka tine nzira dzakawanda ndinokwanisa kubatsira kuti enda kumusasa project handiti ikubatsire nekushungurudzwa kwaungada sei ndiyo domestic violence yatutaura nezvayo. Domestic violence haidiwi asi it must be reported handiti kune vanhu wainofanira kuripotwa handiti isakaripotwa zvamufanira kuti hapana chii yaina kuitika. Parifanira kunga paine rekodhi yekuti ndakachaiwa musi wakati ndikuitwa zvakati yobva yaclassify kuti right iyi zvakaitwa zvese izvi inofola under domestic chii violence. Murume uyu kana ari yakazviita wochajwa nenyaya yechi yedomestic violence. Tinayo evidence. Aiwa evidence makaisa here kumapurisa. First time handina kuenda. Ndati makaendesa here kumapurisa whether third time or fourth time makaendesa here. Handine ndakaendesa. Ndakamona pane nyaya yacho. Endesa nyaya idzodzo dzese dzekushungurudzwa kwako handiti enda unoripote kumapurisa inoclassify under chi domestic violence. Then uyu wabatwa nemhosva dzani dzake wozvipindurira mhosva dzani dzake kana ari kunodziripira ari mukati wopinda mukati handizvo ndozvati kutaura. But iwewe problem yamunoita wakadzi dambudziko renyu unokwanisa kugumbuka zvimwe zviya zvokuti unotaura nemazwi ekuti pamwe mangwana unofuma pamusha ipopo usipo waenda asi mangwana unomuka uri kugeza mapureti asi mashoko wakataura nezuro wakagumbuka haadzisevhi kuti unge uchiripo pamba ipapo wozi wataura mashoko anorwadza handizvo. Asi nyaya iripo ndeyekuti izvozvo uri kuzvipikisa mukati mako kuti murume wangu ruu ndiri kumuda asi vanhu vari kugara nawo imhuka kana kuti kwawakabva iwe kuri kuti iwe ibvapo unonyengererei. Saka you are caught in between. Handiti waitwa caught in between ndo panozipa papa wakura mai make your own decision kuti uri kuda here murume woenda kumurume wako kana usadi murume ini nhama dzangu murume handichadini usataurirwe nemunhu kuziramba murume kana kuti da murume vari kudaro vari mudzimba dzavo. Imba ukaipwanya kuiwaka futi inonetsa especially kana wakabarwa kana wakaroorwa uri musikana usina mwana ukada kuzotsvaga zvemurume waane wana wairi kana 2 mashoko aunotukwa nawo akasiyana ndosaka wakarambwa nemurume kaunhu kakwaka ndosaka wakarambwa nechimunhu chakanga chinewe chaigara newe chasikambogari nechimunhu chakadai. The next thing watakuriswa futi mabhegi ucharamba uri paroad if you are not careful ucharamba uri single and searching kusvika wafa. But be very careful. Imba haina kuchipa ba unikona vanhu vese wakapemba musoro wakadini wakagadzirwa musoro dai kutsvaya kuvharidzira hondo iri mukati umu vanhu vari kutsva wese vari kuona vari kutsva wamwe watoya panapa watoti nhasi zviri nane rega ndoswera nduzwa kudana namambo mutasa pamwe pfungwa dzangu dzienda because kumba uku hakuri kugarika ba. So inini I wouldn't like you to join that group. I wouldn't like you to join that group. No. Zvinogadzirisika ngazviite sei ngazvigadzirisike imba irambe iri mune mwana here mune wangani mune 1 unoziva here kuti kana watoo mwana 1 watomvana unoziva here kuti waambana unozviziva here kuti waambana ukazwa paredhiyo pachabuda chimwe chimu 42 years chiri ndine 42 years ndine wana wangu 2 ndiri kutsvagawo umwana wake wairi because maamusemchi
asi mukutsvagawo chine wacho wana tu hausi kuziva kuti chakambosiyana newacho sei. Ndiwo mukubatana nezvirwere, kubatana nechii neicho neicho, nekuzosvika kuti waugara upenyu hwako wese uri muregret mode. Dai ndakaramba hangu ndine wangu uya zvazviri naye. Ndozvada kundosaka murume wako hana mukuruma zamu. Asi munhu anoda kuyashuka irutumiwa nemurume wako bva South Africa rufungwa kuti pamwe ndiwo mutasoti kuti api hoshuka ndiye akakuruma zamu. Kuti iwe uende kuti aishuka basi. Changamire. Wakarumwa nditete zamu. Kashu. Tete unoda kuti iwe uende agamuchire shuka. Changamire. Mashoko mai. Iwewe kana kuti imba yako iwakike. Torana nemukomana wako. Ende mogari South Africa nemurume wako. Uone kuti zvinhu zvako Hapana mai rudzungudza. Mwana wakarumwa. Chimbobva pai. Panharaunda. Chimbobva panharaunda. Umboende kuti mukamboenda muri kocho muri 2 kwamusina hama. Kuti pane mwenye aizotaurwa. Mumboyo hasika. Ngozi kaitire kenyuka. Ndikuona kuti Muramba ndende iyoyi. muramba maka Pane nyaya muzotaura baibu. baba taurai baba ibi Pane nyaya yona ruramba ndende. Chinhu chandiri kunyatsocheredza pamwana wangu kawo. Anogona kunge hake ndikuona kuti munhu atoneka atodisturbeka pfungwa dzake. Anobatsirwa. Mwana uyu haasi hanzvadzi yakatanga kumurowa. Murume wake ndiye akatanga kumurowa zvakaipisisa. Saka awa weukama awa yapanjibhegi yawo. Munozviona ndo pane nyaya. Ndosaka ndiri kuti panji kana uyu mwana apanjibhegi andizo mubvisei pamaboxers amboendere murume wake wambonoronge upenyu hwake wari 2 chimboapai mukana. Asi ndiri kuona kuti mai imi mai ndimai wazvero ndimai mune black ndiri kuona kuti influence iri kubva pana mai mai hamuchadi mai hamuchadi mai hamuchadi mai hamuchadi Hamuchadi mukwambo. makwana hamuchadi ndo pane nyaya. Saka handingamukona nyaya iripo zvamuchaitirwa manje mai nababa zvamuchaitirwa nevanhu 2 mwana uyo achabariswa mwana wechi2 nemunhu muri kugara naye wobariswa futi 3 because vanhu vanaoramba naba Ndimurukanisa ziyai wanawa. alright. Musikana iwe wakabva rini kubva kuyawa? Muna July. Saka izvo nemwedzi basi. Hauna umwe murume ari kutera? Hauna umwe murume wari kutera? Handina. Hauna? Chindoda wako. Kana kuti hauna umwe murume wari kupfumbirwa? Handina. Izvo zvingori very single. Ndiri single. Searching. Searching. Ndachikumbira umbokuratidzewo mapics andairowa. Ndatoizwa iyo. That one we can assist you. Ndosaka ndatokusistai. Kutokuendesai. Kune vanhu vanoziva counseling nechi nekuti iyi mhosva. Vanokwanisa kukubatsiraiwo kuti musungiso. Nezvaikudii? Hakuna mhosva inoora, mhosva haiori. Nyangwe vanhu vakaona kuti yangu yakapera nekuti ndakarepa kamwana kandakasorepa kaine 7 years katowo kambuya. Kambuya kanokwanisa kumutsira wekuti wakasondirepa undine grade 7. Ikatoita nyaya inotopisa ukatoendera kujeri nyaya iyo. Asi wakakarepa karichi 7 years. Changamire. Saka ndosanda kuti inini nyaya iripo ndekuti kana iri decision sekuru nambuya kana iri decision yekurambana siyai wana waite chii waite decision iyo musawaitire chii because mangwana vanochema nani mbuya munoti mukuseri sumukai imi muri chii? Ndiri mai vemukomana. Ndimi mai wacho chai mai wacho chai chai.
Natete vakarovana nemuroora. Okay. Mai vacho. Zita rangu ndonzi Nyadzisai Changaka. Nyadzisai Changaka. Pamusoro mambo, pamusoro Dare. Ndauya kuti nditsananguro maziro andi kuti amaitikira zvakaita. Ini ndakasimuka ndichienda kuSouth. Ndikasiya mhuri yangu iri baba. Chikakupai mukana kuti mutaure kuti chakaitika, taakuita very unfair kuna ava, because ava vanombotipa twaitika pawaiswera kuti maiswera muchichaenda sei muchidii. Nyaya yedu iri pekuti isusu patiunyanya kuda pane nyaya ndepekuti uyu paataura nyaya yake wati ndakanzi bhadhara mombe 4, ndakanzi bhadhara chakati zvenyaya dzandisina kupara. Sekuru ndobva wasumuka, ndobva wati aiwa ini nandombomuti bhadhara chiro idare, ndo nyaya yawo yachi dare ndiro rakati bhadhara zvakati. Isusu ndo watati aiwa dare iroro harina jurisdiction yekurambanisa chii akamukora. Saka isusu patinoda kubatsira ndepekuti uyu obhadhara here mombe kana kuti uregedza kubhadhara chii mombe. Kana paine zvakashaishirwa uku neuyu anobhadhara sei, nejere here kana kuti nei, asi tisingatauri nenyaya yekurambana kwechii kwevanhu. Ndo pane nyaya yedu. Pamusoro inini ndindakachajwa mombe ndichizofonera mwana kusvika kwakaita asvika zuro kuma 28. Ndindakachajwa mombe svika ndinoda mombe 4 nembudzi 2. Mushure mekuti ndakafonerwa ndasimuka kuenda kuSouth kunzi uya takusunga, ndakapuwa masamoni 3. Rangu ini Nyadzisai Changaka naEdes Mubaira mai guru vangu vakagara pawo naNdezinyahuma wachona, abhaya nemupurisa Jairos Madotsa naEdward Tagwashi. Ndo vakasvika nemasamoni aya achinzi ari kuda kubhadhara 120 yokuti masungwa kupi kwamambo masungiswa nemuroora. Ndikati nini ndasungiswa ndapara chini ndandisipo ndandokusapa ndakutodaidzwa nzi uyai madi masungwa. Ndaenda kudare baba vakatanzoni ndoda pfuma yangu, anzi mwana wangu inini haachadi murume, saka fonera mofonera mwana wenyu ngauye arambe pamberi pedare achenese mwana wangu awane kuita zvaanoda. Akasauya mwana wangu hakwanisi kuzoita zvaanoda, mwana wenyu muziye auye. Inini ndoda pfuma yangu nemombe yekuripa mwana wangu kurumwa kwaakaitwa. Chibva ndati nini pamusoro mambo pamusoro wedare. Vana zvavari kunzi vakakana. Muroora akabva mumba make bvapindira atete mukicheni. Bva asvika achibvunza kuti ko murume wangu wamudza kuti kudii? Tete akadanza handina chandamudza. Saka tete anga ane tuhanzvadzi dzake 2 twatogara pabhenji. Uyu anga arubika uyu. Tuhanzvadzi bva twabaya bva twaiona mavhidhiyo. Pakangona mai guru wauya vachitanga kupopota vachibvunza kuna tete. Vakabva varekodha. Ini ndibva ndavhurirwa ndazodaidzwa kunzi uyai masungwa. Bva yavhurwa rekodhi iyaiya. Zvikanzi wauza kuti udii baba Costa? Akati hapana chandambomudzaba. Zvikanzi kuti hapana chandamudza, ndiwamudza chete angauzwe nani panapa iwewe. Wataura kuti ndiwamudza kuti iwewe kuti handisweri panapa ndinodzoka kwadoka. Zvikanzi handisi, zvika ndasida kushandisira maoko. Ndakuona mukuru nemudiki ndoda kutokumamisa nhasi. Uyu bva ati yakapindura akati uyai. Ini ndazwa akabhadhariswa mombe 4 nedare ndiani? Mwana wangu ndiye akabhadhariswa, asi vaitonga kwandiri inini achifonera mwana wenyu uya anabvira uya kuya nhasi akasvika nezuro kwandiri inini. Aiwa, saka imimi maizi tikutonga mwana wako achitonga imimi? Vaitotonga inini mitongo wamhosva dzemwana dzisi ndikatotandika pamusoro kwenini ndini here. Zvikanzi mwana wako vese vana vako ava. Zvadaro ndiri kumbira nimboendera mberi mbishana. Zvadaro dare remusi wa 2 August ndo rakati musi wa 16 ndikuda mwana wako pano. Iyi yekurumana kwavakaita munoenda kumapurisa. Ndikati ewoi musi wa 16 vadafona uyu akaenda July wachona yeye. Akaenda June kotsvaga basa kuSouth. Saka achibva nditi munondidairiro dare mai kuti handisi kushanda ba ndikatsvaga mari ndinoenda zvinzwa. Musi wa 16 ndibva ndaenda kunodaira saizvozvozvo. Zvikanzi amudaira zvekutamba nesi panapa. Baba vakabva vatotanza handimiriri izvozvo bani muda zvita vanhu vakachenjera kuti haasi kushanda bawi inini pfuma yangu ndiri kutoida.
mambo ndopaakati uyu murora bhatanzvo inini kurumwa kwandakaitwa zvamhurangu rakaoma haro kunze asi mukati munorwadza ndoda kubhadharwa kana mambo unobhadharwa nemombe achidadzira kuti mombe mai vachona vachiti vasumudza uroko zvikanzi iwe odi ita kuti 300 US zvikanzi naodi 300 US mambo bhatanzvo handi zvakafanana nemombe here vachibva vatonga kudaro vachibva vati pamwe chete toda mombe 4 nembudzi 2 musi wa30 Friday yaitafura zvikanzi musi wa30 mwana wenyu ndandasanangura kuti mwana wangu ati zvakati ati ndichazouya ndazvinzwa zvikanzi hatiteereri izvozvo zvuba zvisi tichaudza iwewe musi wa30 muye pana pane mombe 2 nembudzi 1 mombe 1 nembudzi ndezverora mombe 1 ndeyekurapisa uyo akarumwa vachibva nditi sainai chibva ndaroti inini handisainiba handimbosaini ingandikuudza kuti inini ndinonzi nyatsai changaka handizi nyawe maba nditorowo muroora handikwanisi kuti handingakwanisi kusaina vandaregedza kusaina vachibva kuti musi wa30 uyai nazvo zvinhu izvozvazvo zvadaro baba vachibva vati muudze mwana wenyu vachibva kutaura padare zvikanzi mwana wavo ngaauye pano arambone mwana wangu achenese mwana wangu aone kuti achi zvaanoda abva handipa pfuma yangu nditoda pfuma yangu vakati handipfumisi nepfuma yekwanyawe mabaini ndinozvishandira nditori nemari dzangu ndozvishandira inini tange ndangonyarawa kuti handozvishandira nditori nemari dzangu vainge baba vainge vakabata rimwe pepa ravanga vanaro vakatanga kuti hanzi ndoda mari yangu hanzi mari yangu yandakamhangara futi pane padare ndimuchandipa mimi pamusoro pe120 yandanzi ndibvise ndikabvunza ni pamusoro ko120 yandirubvisa ndine here ndakakananani nemuroora kundidaidza shuwa kundisunga kundidaidza ndadzoka ndauya zvikanzi wana wako masamona chena ndo aya ndinawo aya ndachikumbira mbopedzisa mbichana pamusoro yona changamiri ndoda kutaura padiki handichatauri pahombepa tabhethi kamuruko ndiri mwana weruchera nyaya yatada kutaura panapa kuti imanodimbuka nyaya yataurwa mainzwa mombe 4 dziri kutaurwa wakanzi wana mwana ati handichadzokiba imimi wana samareshera zvawana varambana hepe anga aenda maakuroora vanhu vekwanyahwema nokuti makabarirwa mwana mombe 1 yababa mombe 1 yamhai mombe 1 yemwana iye watiri kushengeta uyu nembudzi 2 yechi4 yakanzi imombe kukwadza kwamakaita mwana uyu mombe ava musotorwa nyaya yedu iyi ava wanga waripo futi mwana akakuwara kubva kudhara haisi nyaya yekuti mukwambo yepiti ngotomuda asi mwana akadhemejwa mbabvu dzakatokuwara idzi 2 maziso aya arimo mafonu saka takati mwana wedu ari pano mananzombe hatigoni pakugarisana nawo mai wacho ndiwo asingadi muroora natete yepanogoda kuda mukadzi asi mai natete ibasa iri ndapedza. Alright, iri very simple. Ai mwana mbuya gare pasi. Mina gare. Imi buruti wana waramba ndi buri wairi. Gare pasi. Wana mbuya muri tu imi. Baba ko baba ukwari ku. Ubangwini. Waru south. Sabaru south. Right, tigachi ganune nyai. Chekutanga 1. Mombe ya muruda yekuti mwana. Yekuti mombe yemwana. Haisi pamutemo. Hakuna zvakadaro. Mwana wenyu ngaendo maintenance civil court. Anopiwa maintenance yekuchengeta mwana wake. Uyu ngaanoripote kupi? Civil court. Maintenance yekuchengeta chi mwana wake. Mwana hana beta akaramba kutoresa mwana. Saka kuti kana asina beta asi wake. Uruti here zvasina beta asi wake. Kana maybe nezvimwe zvautoziva zvatisuziva. Aiwa hapana. Chakombete iri necessary. Iri necessary, that is common necessary. Patira. Ndewa wake here mwana uyu. Ndewake. Sasa kwake bethi kune. Iwe unoda kutokumbira kuti mwana ana bethi ndoti munhu yatori bethi. Isusu tomubatso kubatsira kuti muende kutora bethi remwana because mwana afana kusvika 2 years 3 years asina bethi. Iwe shamwari ende mutore bethi remwana.
whether muchadanana kana muchimudanana mwana hamufu avhingidzwi penyu nezvenyu zvamunoitirana. Then kechitu chimbodzikisai maoko baba. Hakuna roora enda ndakambozwa ini yekunonzi baba mombe 1 mai mombe 1 iroora. What type of roora is that? Kana roora racho changamire rinozoita nekuti paita kesi. Iroora rudziro rinonzi yangu mombe 1 yababa 1 mombe yamai 1. Hakuna zvakadaro. Kana roora nongoroza. Because onaka mutemo uri very fun man. New Marriage Act inoti chi 2017. Ari kuramba umwe ndiye anopa chi waramba. Ndiye anoendesa chi gupuro. Andizvo. Asi inoti futi chi mukadzi abatwa nechikomba anodzorera murume roora rani. Saka imi mwana wenyu ndiye aramba munhu. Maakuda roora. Muri kuda roora rei? Mwana ndiye aramba munhu. Mwana wenyu ndiye aramba chi munhu. Saka roora ramuri kuda nderei? Iwo vanhu varamba ndaka muda kurodzeya. Chamuda kurodza pavanhu varambana chii? Dai mataura kuti muri kuda damage. Yekuti wakadhemeja chii? Noti kuti roora. Changamire. Yes. Akataura nyaya yero mai varundongarangara. Wakataura nyaya yeroora. Handisi takakilema roora. Dare ndo rakadi. Ndosaka tati bambo. Dare. Hari kuchajiri roora bai mimi yekumusha kwenyu. Mune bhuku renyu imimi ramunoti after matekenya ndebvu kune chakati rinorodza mumushamani menyu. Andina dare rino harina bhuku bare kurodza munhu. Plus dare racho rakazoziya sei kuti avasati aroora. Ende majudgment avari kutaura kuti wakanyima. Pindurai. Dare rakaziya sei kuti asati aroora. Kuti azope judgment iyo. Pane wakataura kuti hana kuroora. Kuti pane here chamakambopiwawo chinobatika. Saka makapa imi mane here chakambobvisawo. Tatingamboti pane chinonyatsoonekera. Nyangwe dhora vanowo madhora awo kana maka the reason why nhasi makamira apo muchiti mukwasha wenyu is because pane kaakabhadhara. Kangawe kasina kusvika pamaifungidzira. Asi wakakabhadhara kuti muzomupe zita rekuti mukwambo. Hasi hake mukwasha ndi mukwambo. Asi wakadini? Wakaitawo zvakaita. unotoverenga. Saka muverenge mubhuku renyu kuti tinechi tine wakwambo 7. Uyu ndiyo umwe wacho. Saka kana makuda nyaya hapo. Kana iri nyaya yeroora haichakwani hapo. Because hapasina marriage. Chaapo Damage. Damage. Asi haiti damage futi why? Because makambotambira trot kwake. Pamakatambira trot kwake ndipo maifanira makachaja damage. Kuti alright, mwana wenyu pakaroorwa uko. Wakaenda zvekuenda nekuti anga ane nhumbu here? Kana kuti akaenda asina nhumbu. Because kana akaenda asina nhumbu, hapana need ye damage. Wakaenda here mwana afambiwa? Mwana akaenda afambiwa. Yanga afambiwa? Ende afambiwa kudaro ndoda kupupura pamberi pedare vanhu vese vachinzwa. Mashoko andakanzwa mwana wangu achinditaurira ndeye kuti mushure mekunge mwana wangu akaenda kuHarare kunotsvaka basa. Anotsvaka basa uye akamuteera. Akati aiwa chisiya basa ndinokuchengeta. Kobva amumitisa. Amumitisa. Mwana wangu akandipa ripoti yekuti akati iwewe chibvisa nhumbu iyoyo. Makuwa makukwera. Aiwa ndansipo. Asi iye akazvitaura. Saka hatina kupinda. Handiyo nyaya. Izwai dzikisai maoko. Handiyo nyaya yauya kudare. Handizvo? Handiyo. Kuyi mwana wenyu ari so free na baba. Wekutaura nenyaya dzekunyengwa na baba. Asingatauri na tete kana mai utori nani. Sisi
kana mai kana tete noti kuroti baba direct. No, nyaya yakabuda pakunge ava manje mushure mekunge arohwa kekutanga akauya kumba ava wakati wakatuma vanhu vekuti wabe mwana waende naye kuSouth Africa. Ndo pakazobudisa nyaya yekuti wakuda mwana wangu nhasi sei. Izvo wakambotanga wati ngaaite sei. Ndosaka ndoti pamwana apa patori nenyaya futi. Saka mwana muruti. Pamwana apa patori nenyaya. Mwana ndo izwaika. Panyaya pamwana patori nenyaya futi. Because muri kuona ma statements epamwana apa. Kana uyu ari kwasata kuti wakuda mwana wangu. It means kuti papa mwana uyu papa gara paine kanyaya kakarutaurika kemwana. Andizo. On top of that izvi ndiri kuti uyu ngaabhadhare maintenance uyu akati haana birth. Imenda ine mwana wenyu musikana kumba kwenyu. Kana zviri kunetsaka Uyu ngaendomba kwako. mwana uyu kawo endai ku DNA test munyase kuona kuti mwana uyu ndewani mugutsikane. Kana ari wamubambo. Mwana kana ari wako mukwambo ochengeta mwana wani wake. Because ndikuona pane kanyaya kari kasiri kubuda panyaya yemwana. Because kana uri kutaura kuti wakuda mwana wangu nhasi nekuti zvadii, it means kuti pane nyaya yakambotaurika kumashure maererano nechii nemwana. Ende nyaya haisi kubuda. And it can be the reason why mwana asina birth. Hatishida hachani kuivhunza iyi. Nyaya yauya kudare ndechi ndeerora. Yerora ndiyo tataura kuti iwewe shamwari handizvo mukadzi wako uri muda. Munhu amanikidzwe isho wangu kana ati achandidika. Hausupindura. Sumuka tati mukadzi uchumuka. Musikana uya. Yana kuzipa munhu. Amsori da. Chimomira. Ayo, uya apa? mani uya. Hamsati manamba. Uya. Nyaya iri panapa mukomana nemusikana. Mai nababa. Nyaya iri panapa ndeyekuti you've got a life to live. Muine a life to live. Mune mwana futi ari pakati penyu. Aifanira kunge akamira pakati penyu apa. Wamunofanira kufunga kuti every time whatever action you take uyu mwana anosara ari pasi. Iyo right now mwana ane makore mangani? 2 years 6 months. Ane 2 years 6 months. Iyo zarugara nani? Arugara na mama. Na mama wani? Wangu. Wako. Ko iwe sei usugara nemwana wako? Kugara tese but izvo handisikundi. Ndabvunza ndati iwe sei usiri kugara namai nemwana wako? Because mutemo uri very stupid. Munoziva? Mutemo uri very stupid. Mutemo unotaura kuti chii? Mai unogara nemwana wako kusvikira mwana asvika the age of chii? 18. Kana mai usingakwanisi kugara nemwana, baba achikwanisa kugara nechii? Nemwana, mwana anotorwa nani? Nababa. Mbuya sekuru avapo. Mabhuku emutemo. Muzandutaura. Zvapera izvozvo nezvokuti iwe already wakatora mwana ndobva unodhamba chii? Mwana. Handina kudhamba mwana, handina nguva refu ndisina kubva kumba. Varitaura kuno kumbuya. Ina handina maweeks ndabva kumba. No, it's okay. Asi ini ndo ndikubatsire chete kuti mwana wako anofanira kugara pauri chii? Iwe pauri iwe ndo panofanira kugara chii? Mwana. Handizvo. Iwe kana paine zvikunetsa pane mwana uyu usambomunyengerere bawo. Urikuzandikutaura. Uyu usamunyengerere bawo. Panyaya yemwana. Enda kucivil court chitobva pana mangwana, enda kucivil court wotaura ndo zvatawana mambo mutasa. Ndazi ndiye ndinyorese kuti munhu achengete chii? Mwana wake. Akupe mari yekuti mwana adii? Agare zvakadii? Zvakanaka. Handizvo. Asi iwe dai wanga uri kuti iwewe
uri kutogara kumba kweuyu although musagari mese, iyeyu aifanira kukumenchena futi iwewe nemwana muri 2 kusvikira mwana asvika the age of 18 aifanira kunge kumenchena iwe nechii nemwana wako. But now the fact yekuti hausiri kupi uku wakupi uku, that falls away. Apa ndiwo waramba. Then chandoda ndikurudzire chekuti ndinongweza kubatsira chekuti think about chii mwana. Whatever decision you make, because at the end of the day decision yamuchatora ndimuchaita muri wangani muri 2. Kana musadani hamusadanani, asi mukusadanana kwenyu musaite zvokuti mwana wewe azoite sei. Yes, in life you have to move on, you also has to move on noupenyu wani wake. You are all young, asi ndinongoti chete marriage hainyaki kunakidza pakupwanya, muchipwanyiswa newamwe musiri mimazvipwanyira chii, because panoramba paine element yeregret. And the next thing pachatanga kunongedzana vanhu. Tine vanhu vakawanda vatinoziva isusu vakamanikidzwa nevanhu kurambana, asi the next thing waita sei vanhu ivo vaku South Africa vakugara murume nemukadzi. The next thing chiyakutika ndechekuti mwana haachakwanisi kuuya kuona vabereki nenyaya yekuti vabereki ndimi vakandirambanisa nemukadzi wangu, ndikugara nemukadzi wangu. Ndikauya kuno vabereki vachandibvunza kuti mukadzi uyo tanga turamba naye, saka iwo haugara naye kusei hauchateerereswa. Saka munhu akuwa zviri nani nini nemukadzi wangu kuti tingogare tidini tingoite zvatikuita zvatasakana nazvo ndizvo zvameno, which is not right. Musikana ita the correct chii, iwe mukomana ita the correct chii, musarambaniswe newamwe vanhu. Pamakadana navanhu vese vanga vasipoba kuti makadanana sei hapana unoziziva. Vanhu vakazongona yanhu kuti yabata sei, yabatira papi, mumuti here, mubhara here, mutrera here, kuti vanhu vakazongona yachi yanhu. Saka vanhu ngavakupei mukana wekuti mugadzise zvinokudii futi zvinokunetsai. Isusu semhuri ngatisanyanye kupindira munyaya dzevanhu vangani. Baba anobvumidzwa kutaura zvaanoda, mai anobvumidzwa kutaura zvaanoda, uyo anobvumidzwa kutaura zvaanoda, asi zvinhu izvozvo ngazvive zviri zvekuwaka, zvisiri zvekuita sei zvekuputsa. Kuputsika kwemarriage hakunakidzi. Imagine mai nababa emuri 2 dai makarambana mwana waye ari 2 years, izvozvi zvaadai ari musituation yakaita sei. Asi sei muri kukurudzira kuti iye azviite zvamusina kuita imimi? Because it's because maiziva kuti zvakashata. Bhaibheri rinotaura vakomana, itira vamwe vanhu zvaunoda kuti iwewe wakuitira. Ngatichengetedze this marriage. Musikana unayo nguva yekufunga zvakanaka zvaunoda neupenyu. Mukomana unayo nguva, find time. Ndingakwanisa kutora nguva kuti ndifunge, but ini ndichimbobata foni yemurume wangu, vabereki vanopindira, mama nababa wandinoti tezvara neava mama wandinoti amweni vanopindira. Tine mamwe mamessages nemaaudios andinawo mufoni mangu. Izwa izvi marriage ikaita makuhwa hairarami. Indokatsvaga makudo mugomo, mukatsvaga kuti makubo mugodo ewaiti unoaona, ewaiti haumboashai. Akamaza foni yechi yemurume wangu, vanhu muri kupinda mufoni yemukadzi wemunhu. Budai vabereki mukadzi mufoni yemukadzi wemunhu. Budai siyaiwa now, give them a chance and help them. Ndobabatsirei izvo zvandinga uri kuona. Uri kuti zamuru kwako ruri kurwadza, asi kunze kwakaoma, asi mukati riri kudini riri kurwadza. It means already utone problem. uchaenda kwese Utone problem. Saka kurambana neuyu hani kokuti warapisa zamu. Watokwara kudara. Enda uite the necessary documentation kuti zamu rite seiro rirapwe. Kuti kana nyengoda kuti move on
wozomuvha ona si Zamu raita sei? Unozwa sei kuti murume wawada kuita sei? Wada kuronana naye. Kana kuti akuda murume after uyu. Wobva abata Zamuria. Uda wamboita kechimwana wamboririra-mwawo. Wamboti yomwe. Wambofunga kuti nhasida kuita chipopi. Anditi wobva riti dzvi. Ndakakwadzwa wandakabva anokona ndakakwadzwa anditi wakutadzisa murume uyo wagara naye kuti anakidzwe ndiwe nemunhu wakasiyana nechi usamuziye bawe ndiyakakukwadzisa arwaziva ndianobhadhara. Mambo ndino amwe mameseji andinawo mfona ndakabata kuna aba munini wangu ari kuSouth andogara naye. Waitaura naye. Vachiniya vachitotsanangura inyaya yedzo vachitoti murume wandagara naye kutomanikidzira handimudi atondimanikidza achindishorovodza akatowandisa mameseji achikwanisa matsana. Zvinoitika madrenyi. Zvinoitika kana. Iwe ausatambuzwa mukadzi agumbuka here iwe. Achitoti komana ndakambonyengwa nezimunhu sei iri ndakauya panapa sei dai ndakaziva komana varume vakazara akomana ndakasiya varume vakawanda vaindida varume nanhasi wane mari asi mangwana makuseni unoona akabata mutsaro Jesu ndakapeke ndizotye asi ndiye munoti saka izvo zvinizvo zvijaire kuti zvirimo mberi kune zviri wese Laziya zitaura mameseji yangu anotora nezvekutazo azokutaurira mameseji iwa. Murubvumidza vanhu kupinda. Marriage musabvumidze vanhu burisai vanhu. Makamira mutotaurana kuseri kuti akatanga. Ndoda muziko rikuita marriage mini. Makuwe muri kuita namai papa. Handisi kutaura. Aiwa, it's okay. Saka imimi bambu zvatakutaura. Baba, anzani. Baba. Kana muine zvamunoda kumukwasha taurai mimi mega nyorai pasi motaura nechi nemukwasha wenyu muchifolowa procedure yamakataura pekutanga samukuru akawaire zvinhu izvozvo mupe zvinhu zvenyu zvamunoda mufolowa ndochiwana hamuende kotaurirwa rora nechi nedare ari kutaura irora itai zvimwe chete nyorai pasi motaura procedure yamakaita ivi nyange kugadzirisa kwacho try futi kuti mukutry kuzvigadzirisa nenzira iyi iyoyo kana zvazorambawo zvadini asi madi tese tiripo kuti mimi awo nechi let's try to save this marriage ngatite zvatodi zvatokwanisa kuti wana waramba uri chi isai comment pana tete uruma Zamuri murume wana tete atitarisi muroro tete uri babakadzi baba kozi mangwana hanzadzi yako ikafuma isipo murora anotouya kwaona anokupa dhishi although usine zvonoita hako naye mumagumbezi asi anokupa dhishi ena iwe ucharorwa unofira sei kana ukasvika wako warorwa wazozamurorozvi unozwa sei ngatimboite wanhu let's behave chingofunga kuti ndikazviitirwawo ndiri chii ndirini ndinonzwa sei iwe ukarumwa Zamu mai wako anofira sei handichaduzwa wangu zvakawanda uye ndaona kuti nyaya dzenyu dzakadini dzakawanda imimi go back sit down as a family kana mati wana awati hawachadanani ngazviitwe amicably handiti wana kana kuti hawachadini hawachadanani ngazvingoitwe chii amicably moita zviri pamutemo muteedzera mutemo wedu wechiwana zvinhu zvopera zvakadini kumakotsi hakupedzi chii inini chakabereka ndosaka ndakapadare ndakabuda pachena kuti inini nyaya yawana haipindii handifaniri kunga ndichirambanisa wana asi chishamiso ndo pandakazowana Samuel kuti hanzi inini ndinorambanisa wana chaindinetsa ndechekuti mwana adzoka kumba ava mai ndo vanenge varipo
havana kana musuwa wakateerawo muroora wauimbo mwana wake ari kuSouth Africa vanoda chi muroora vakaruma namazamuzo vanoteerana sei mwana wakaruma uyu zamusa asi vana vanoramba nenyaya yekuti mai havadi zviri wana amwene vakadzi vese they are like that asi tinoumbiridza sana baba siyai vana give them a chance zvaramba ngatibatsirane ndati imi michienda ichi mbuya imimi chiwindi chenyu kuti chekuti parodiwa ana baba muenda imimi chimbori chei imimi hamusi nyahwema kai uri majangaka madiani ndati murani sene mwenyu changaka hamusi nyahwema kai saka kana paruda nyahwema runomirira mwana uyo patotaura nezve mwana uyo apa panobuda maifani kubuda imimi maifana kunga makataurira waridzo yemwana uyu wananyahwema vanofana kunga wakaenda noti imimi tikutaura nezva munofanira kuita imimi budai mukatidzana nyahwema ipai wana nyahwema chii misha iri kupusika ngei kwanyahwema because misha iri kupwanyika handi yenyu kai kwenyu kuri bho ndeye kwanyahwema iyi matochemberera mukamumbai matochemberera muzve hamunochemberera mumbai saka mutazodzidzisa wana kuti mumba unogaramo zvakaoma kudaro unondoshingirira zvirimo mumbaimo ndokumbira kutaura munoda right wakomana iyi nyaya yatopera baba vakabva baba vasha tati mbuya murikandutaura baba kana makatuta zvinhu handiti zvinhu zvamakatuta imi baba handimi makazvitenga ba kana kuti handimi makazvidhoneta ba kana nyangwe muri makadhoneta kana makatodhoneta hachisiri chenyu hamusina decision over that thing pamusoro iyi handisini ndakaita decision yekuti zvinhu zvinotorwa ndiani idare ndopanoa dare iroro rakashata imimi tatichiendai mogare pasi moita chiwanhu chaicho the correct thing that should be done itai the correct thing that should be done because musi wakaroora nanyu kana akaunza ke 2 cents pakaunza 2 cents hana kunza 2 cents dare ranga ribwe saka nhasi rakuya papi ndo pacho pandanduti inini masungira andaitwaga dare awaifanha wanga wakasungisa dare imimi muchisirwe muriaifanha wangondidaidza sewitness dare rafana kondora zvinhu dare rakaenda kundora zvinhu here rakati kuenda izvo makashandiswa nedare madza muchapedzisi baba vakauya kana kutora nenava anosvika kuvhura dhoo izvombuya tati izvo tatozvizwa tatichidzokai kumba sekuru akomana wanawo muda kuti wadiya ini denda ndiri shamwarika siyana newano ndaitora mukadzi wangu ndenda South Africa siyana ine machembera vanhu ava havakuwakiba hapana zvaru wakaba vanogona kutorwana pana paivanhu vari kuseri kwenyakuri aibvazo dai aibvazo saka tinogazirisa right it's okay chiendai kumba mudhara endai muite zvotataura kana iri nyaya yekurambana pamusoro chikumbira ungokutendai ini ndoitika Stephen Nyahwema ndokutendai chief task nekutonga kwamaita dare iri maratidza kuyananisa vanhu zvakanaka murudo ane nzeve dzekunzwa adini anzwa ndatenda hangu